tenzi mucha zwando imba shepa mangwa nani dino namata kunemwi dino chema vana vaMwari, toda kutenda Mwari nerimwe zuva zvekare ratawana nhasi, ratapiwa upenyu naMwari kuti tirarame mariri. Chinangwa chaMwari chiri chokuti timuraramire, tiite kuda kwake, vazhinji vaone kunaka kwaMwari kuburikidza nesu. Mukati memangwanana anhasi tiri kuenderera mberi nechidzidzo pamusoro pekutongwa chatakanga tichidzidza mazuva maviri apfuura. Tiri kudarikira pamberi, takapedzisira tichiona mabhuku achizarurwa, tichiona Mwari achitonga according to the records dziri mumabhuku ake. Naizvozvo takaona kuti dare iri ratiri kudanigwa kwariri idare ramatare, sandidare rokutamba naro, sandidare duku kwete. Naizvo tinofanira kugadzirira kupinda mukati medare iri. Saka mazuva maviri apfuura takanga tichingotarira zvinoitika mukati medare, tichitarira vakadanwa kuenda kudare, tichitarira mutongi mukati medare. Nhasi taakuda kutarira kuti chii chingatibetsera patiri kuenda kunopinda mukati medare. Saka Daniel chapter 7 verse 13 rinotiro, ndakaona pane zvandakaratidzwa usiku, umwe wakafanana nomwanakomana womunhu achiuya namakore okudenga. Wakasvika kuno wakakwegura pamakore ake, vakamusebedza kwaari. Saka muchiona kuti takaona kumashure uku, wakakwegura pamakore ake, agara pachigaro chokutongwa. Iwe neni tadaidzwa kudare kundotongwa, mabhuku achizarurwa, kutonga kuchitotanga. Dare racho tikaona kuti harisvikiki pariri nyore.
but zvino iwe ndiwe wadaidzwa kudare. Daniel haana kuona iwe neni tichienda kundomira pamberi pedare. Anoti ndakaona mumwe wakafanana navanakomana vavanhu. Umwe akatora chimiro chinenge chedu. Ndiye wakaonekwa achisvika kune wakakwegura pamakore ake. Wakanga agara pachigaro chokutonga kuti atonge. Ndokubva vamusebedza kwaari. Ndiani wakafanana navanakomana vavanhu waenda mukati medare ratadaniwa isu? Ndiani uye waenda kundoitei mukati medare? Nau kana uchiverenga bhaibheri rinokuisira pachena kuti wega akafanana navanhu mukati medenga rose ndiJesu. Jona anoti pakutanga shoko rakanga ririko, shoko rakanga riri kuna Mwari, shoko rakanga riri Mwari. NdiJohn 1 verse 1. Ukaverenga verse 14 rinoti ireri shoko rikava nyama rikagara pakati pedu. Kureva kuti Jesu mukati medenga rose ndiye wakatora chimiro chavanhu, ndiye wakatora the form of man akazvifananidza navanhu. Saka ndiye ari kuonekwa achiuya nemakore okudenga. Paari kuonekwa achiuya nemakore okudenga, bhaibheri harisi kutaura achionekwa achiuya panyika, but riri kumuona achienda kuno wakakwegura pamakore ake. Wakakwegura pamakore ake agere pachigaro chokutonga, kureva kuti akagara mutemberi yokudenga. Saka akagara mutemberi yokudenga, Jesu anoenda kundopinda mutemberi yokudenga. Nyaya dzokutongwa dzichivamba, ari kupinda kundoitei. Regai tione kuti wasebedzerwei pane uyu wakakwegura pamakore ake. John wokutanga chapter 2 verse 1. John achinyora anoti, vana vangu vadiki, ndinokunyorerai zvinhu izvi kuti murege kutadza. Kana munhu achitadza, tine murevereri kuna Baba, ndiye Jesu Kristu wakarurama. Saka Jesu ari kupinda mukati medare rokutongwa. Muri kutambwa nyaya dzako, nyaya dzana shava dzichipinda, dzana moyo dzichipinda, dzana soko dzichipinda. John wapinda mudare, Jesu wapinda mudare, wapinda somurevereri wana soko vakatadza, wapinda somurevereri wana shumba vakatadza, wapinda somurevereri wavanhu vakadarika murayiro waMwari. Saka bhaibheri riri kuti John kunyora kwake chikonzero chokunyora ndechekuti dai zvaigona tose tararama tisingatadzi. Ndinokunyorerai zvinhu izvi kuti murege kutadza. Purpose yeshoko raMwari muupenyu hwako nderekuumba munhu anofamba nenzira dzinodiwa naMwari, but peadventure rimwe zuva unogona kutadza. Kana tatadza, bhaibheri rati we have an advocate with the Father. Tine murevereri ari kuna Baba. Vaya vagara pachigaro chokutonga, vaya vari kutamba mhaka dzavanhu dzemhondi navaroi nemhombwe dziri kutambwa pamberi paMwari. And Jesus has come into this court as an advocate wavanhu vaMwari, somurevereri wavanhu vaMwari. Iwa zvinotaurwa naTimoti wokutanga chapter 2 verse 5 rinoti iro kunongova naMwari mumwe chete nomurevereri mumwe chete pakati pavanhu naMwari, ndiye munhu Jesu Kristu. Kwai kunongova naMwari 1 nomurevereri 1. No, challenge nevanhu ndeyekuti vanhu vakawanda vanofunga kuti kune zvimwe zvinogona kuvareverera pamberi paMwari. Vanofunga kuti unogona kurevererwa
kuda ndimai Maria, kuda ndiJosefa, kuda vatsvene vakafa kare vanogona kureverera vanhu vaMwari. Bhaibheri raramba rati in the judgment hall of heaven there is only one man anomira as an advocate or the mediator pakati pavanhu naMwari, ndiJesu Kristu wakatendeka. Iye Jesu murevereri wakatendeka kureva vanotendeuka pazvivi zvavo, vanoramba zvakaipa zvavo mukati medare iri. Jesu anenge akamira on their behalf achireverera mhaka dzavo. John ndizvo kuti wakauraya munhu musi wa15 July 2015, but musi wa10 August 2022 John wakanzwa kutaura kwangu, akanzwa kuda kwaMwari, akagamuchira kuda kwaMwari, akareurura zvakaipa zvake. Ndokubva Jesu azvitakura. Kana munhu akareurura chitema chinotakurwa naJesu. Kana munhu akasareurura chitema anochitakura iye pachake. Saka Jesu kana achinzi murevereri mukati medare rokudenga, kureva kuti vanhu vanotenda zvivi zvavo, vanotadza votenda kudarika kwavo, ivavo vanhu ivavo zvivi zvavo zvinotakurwa naJesu mudare rokudenga. Saka kunongova nomurevereri umwe chete. Hebrews 7:25 yobva yati naizvozvo une simba rokuponesa kwazvo kwazvo avo vanosebera kuna Mwari kuburikidza naye, zvaanorarama nokusingaperi kuti avareverere. Saka iye Jesu wamira mukati medare iri. Bhaibheri rinoti une simba rokutiponesa kwazvo kwazvo. Kureva kuti kana vanhu vakasara vasina kuponeswa, it's not because God has a problem with the sinner, but it's because man has an attachment with sin yokuti haadi kurega chivi chake kuchikandira pana Jesu. Kana munhu akatenda kukandira chivi chake pana Jesu, Mwari wakaisa nzira kuburikidza naJesu yokuti vanotenda zvivi zvavo varegererwe, vapiwe upenyu hutsva, vagadzirirwe upenyu muna Kristu Jesu. Teerera unzweka mwana waMwari. Isu kwedu tine tsumo inoti zvakaoma sokunamata, but kana ndichiverenga mavhesi ano aya ndinoona kuti nyaya yokunamata haina kuoma seshumo yokwedu, nokuti Bhaibheri rinoisa pachena kuti kudenga kunotova nomurevereri anoreverera vose vanotenda zvivi zvavo. Kana ukaverenga John chapter 3 verse 16 rinotiro, nokuti Mwari wakada nyika nokudaro kuti wakapa mwanakomana wake wakaberekwa umwe oga, kuti ani nani unotenda kwaari arege kufa asi ave noupenyu husingaperi. Kureva kuti nyaya dzokunamata kutenda chete. Kana vanhu vakatenda muna Jesu, vakabvuma kuti vanoregererwa zvivi muna Jesu, vakabvuma kuti vanosukwa zvivi zvavo muna Jesu, vanotopiwa upenyu hutsva. Nyaya dzokunamata hadzina kuoma, nokuti zvinoda kuitwa kuti iwe uponeswe zvakatoitwa kare. Iwe kana ukazvitenda waponeswa. Kana ukatenda munzira yaMwari yokuponeswa kwako waponeswa. Une simba rokuponesa kwazvo kwazvo vese vanosebera kuna Mwari kuburikidza naye. Ukaita sarudzo mangwanana nhasi yokusebera kuna Mwari kuburikidza naJesu, there is power that is able to save you to the uttermost, inokuponesa kwazvo kwazvo kana tichisevera kuna Mwari kuburikidza naJesu. Saka iyo inguva iyi inonzi nguva yenyasha. Nguva Jesu yaari kureverera vanhu inonzi nguva yenyasha. And the purpose yenyasha idzi ndedzekubvisa vanhu muzvakaipa dzichivaisa mukururama kwaMwari. Saka vanotenda shoko raMwari vanobvutwa kubva mune zvakaipa vachinogadzikwa pakururama kwaMwari. Kana tagadzikwa pakururama kwaMwari, tagadzirirwa upenyu husingaperi. Nguva yenyasha inogona kutaurwa zvechinzi
the time of God's long suffering, nguva yemoyo murefu wa Mwari. Moyo murefu wa Mwari ndo unodhila nomutadzi. Moyo murefu wa Mwari ndo unorega mutadzi achimborarama, achitoinda musmall house, achidzoka asina chaona, achienda kundoba, achidzoka asina chaona. Chakamuchengeta moyo murefu wa Mwari kuti peadventure one day uyu munhu angatendeuka. Saka the long suffering of God inodelay a judgment for a time, but haizorambi yakamisa kutongwa nokusingaperi. Inodelaya kurovwa kwechitema, asi haizorambi yakamisa shamu yaMwari nokusingaperi. Shamu yaMwari icharova vanhu pamusoro pechivi, asi nguva yenyasha inofana kumbopiwa kuvanhu. Saka this time Jesu yaari murevereri pamberi paMwari, mudare rokudenga rinotamba mhaka dzavanhu, inguva inotarirwa vana vavanhu kuti vagone kutendeuka pazvakaipa zvavo, vaite sarudzo yokumira kurutivi rwaMwari, vaite sarudzo yokumira nezvinhu zvaMwari. This is the chance we all have. Hakuna asingapiwi chansi. Vanhu vose vanopiwa mukana wokutendeuka pazvakaipa zvavo. So as long as you live, you still have hope yekutendeuka pazvakaipa zvako, yekubva pachivi uchiva mukururama. But nguva iyi haizogari yakadaro nokusingaperi. Kana ukaverenga Revelations chapter 16 verse 17, inotiyo mutumwa wechinomwe wakadurura ndiro yake mudenga. Ipapo inzwi rakanzwika richibva mutemberi yokudenga richiti, zvapera. Now temberi yokudenga, basa retemberi nderekuyananisira vanhu, yokuti kana vanhu vatadza, Israeri yaitora gwai yoenda naro kutemberi yapanyika yakanga iri mucherechedzo wetemberi yokudenga. Kureva kuti temberi yokudenga ndo munotambigwa mhaka, ndo munobviswa zvivi zvavanhu. Kana vanhu vachitenda zvakaipa zvavo, temberi yokudenga inenge ichisuka zvivi zvavanhu. Basa rayo nderekubvisa zvakaipa, zvakaipa zvichibviswa kuna vose vanotenda. Saka denga rinenge richipinza nyaya mutemberi yokudenga. Uyu wakaita chivi, Jesu oti wakatenda akabvuma kudarika kwake, denga roti acquitted. Vose vanenge vachitenda mhaka dzavo vanenge vachakwitwa mutemberi yokudenga. But ukanzwa inzwi rabva mutemberi richiti, zvapera, kureva kuti nguva yenyasha yapfuura, nguva yokurevererwa kwezvivi yadarika. Kureva kuti nguva iyi yatinoti the long suffering of God, yatinoti nguva yenyasha, ichasvika painopera. Make things with God right now. Gadzirisa zvinhu naMwari iye zvino, nyasha dzaMwari dzichiri kureverera, nokuti nguva yenyasha ichasvika painopera. Zvii zvinoitika kana nguva iyi yapera? Daniel chapter 12 verse 1 rinoti nenguva iyo Mikaeri, ndiye Jesu, uchasimuka. Kana nguva yenyasha yapera, Bible rinoti Mikaeri uchasimuka, iye muchinda mukuru anorindira vana vavanhu vako. Ipapo nguva yenjodzi ichavapo, sina kumbovapo yakadaro panyika, kubva pakuvamba kwamarudzi avanhu kusvika panguva iyo. Nenguva iyo vanhu vako vacharwirwa, ivo vose vakanyorwa mubhuku. Kureva kuti Bhaibheri riri kuti iro, kana nguva yokureverera yapera, Mikaeri shall stand. Mikaeri uchasimuka. For all this time tinaye muprista mukuru agere kurudyi rwaBaba, ndiye Jesu, ndiye Mikaeri, ndiye murevereri wavanotenda zvivi zvavo. But kana nguva yenyasha yapfuura, Bhaibheri rinoti Mikaeri uchasimuka. Zvinofanana nomunhu apinda mukoti. Wapinda mukoti obva wanzi nyaya yako ichitambwa, dare robva ranzi may the court now rise.
mukuru uya arovera chisando chake pasi, kana ukaona achirovera pasi, kureva kuti nyaya yapera, yatambwa yapera. The advocates havarambi vari mukoti kana nyaya dzatambwa dzapera, vanobva vabuda, kureva kuti bhaibheri riri kuti Michael, the advocate wavanhu vaMwari, mudare rokudenga, kana nguva yenyasha yapera, anosimuka kureva kuti nyaya dzatambwa dzapera. Now, Mikaeri aikona kumutendera kusimuka nyaya dzako dzisina kugadziriswa naJesu. Zviya zvokuti tinoti tinoita zvinorova, hakuna chinoitwa navanhu chinorova, nokuti dzose dzakarekodwa kudenga, dzose dziri kutambwa mudare rokudenga. Pane dzakaita dzikasatambwa nematare epasi, dziri kutambwa mudare rokudenga. Kana uchida kutoti nyaya dzakaramba kutambwa nematare epasi dzitambwe zvakanaka nedare rokudenga, dzigadzirise naJesu, achakagara pachigaro chenyasha chokureverera nokukumbirira kuti vanhu vayananiswe naMwari, nokuti basa rake ndorokuyananisa vanhu, nderekudzosera vanhu kuna Mwari. But pane nguva yazvichapera osimuka. Kana asimuka, zvii zvinoitika? Isaiah 28 verse 21, nokuti bhaibheri ratiro kuchava nenguva yekutambudzika sina kumbovapo yakadaro panyika kubva pakuvamba kwenyika kusvika panguva iyo. Chiwa verse 21 Isaiah 28, nokuti Jehovha uchasimuka sezvaakaita pagomo rePerazimu, uchatsamwa sezvaakaita pamupata weGibheoni, kuti abate basa rake, iro basa rake rinoshamisa, nokuita izvo zvaanoita zvinoshamisa. Kana Mikaeri asimuka, bhaibheri riri kuti naJehovha uchasimuka, but haasi kusimuka panyasha, ari kusimuka pahasha, kureva kuti kana munhu akaramba kusangana naMwari panyasha dzake, anosangana naye pahasha dzake. Hazvigoni kuti uite choice yokuramba kusangana naMwari munyasha, Mwari achinyengerera nemahwi avanhu, vaparidzi vachiparidza kukokera vanhu kukururama. Iwe ukaramba kusangana naMwari panguva yenyasha iyi, munozosangana chete panguva yehasha. Saka bhaibheri rati Jehovha uchasimuka sezvaakaita pagomo rePerazimu, uchatsamwa sepamupata weGibheoni. Vanoziva zvakaitika pagomo rePerazimu. Ndozvemazuva ehondo dzana Sishaki vachirwisana navana vaMwari. Jehovha akapindira, akauya kuzorwira vana vake. Zvazvinoreva ndezvekuti nhasi nyika ingashungurudza vana vaMwari, nhasi nyika ingaparadza vana vaMwari, nhasi nyika ingarwa nevhangeri yaMwari. But one day the Lord shall stand to fight for his children. Pamupata weGibheoni ndopaya pakadonha zvimvura mahwe zikaparadza vavengi vaMwari. Teerera unzwe mwana waMwari. Nyaya yepamupata weGibheoni ichipera, inoti vakaurawa naJehovha vakanga vari vazhinji zuva iro, kureva kuti Jehovha kana asimuka pakutsamwa kwake, vanoparara vakawanda, vanochengeteka ndava namazita akanyorwa mubhuku, vakasarudza kumira naMwari panguva ino yenyasha, nyasha dzaMwari dzichireverera nokukumbirira vana vaMwari, nokuchengeta nokuvarwira. Tinofanira kudzidziswa kumira naMwari. Kana tadzidziswa kumira naMwari, tagadzirika, tava vanhu vakagadzirira kuponeswa. Revelations chapter 6 verse 14 inoisa pachena, kana nguva yenyasha yapera, denga richapetwa sebhuku. Ndozvinotaura verse 14, namakomo nezviwi zvichabviswa panzvimbo yazvo. Verse 15 inoti, ndikaona madzimambo navane simba navapfumi navakuru vehondo, vakasungwa navakasununguka, vakatsvaka pekuvanda. Kana nguva iyi vachiti tivanzei pahasha dzegwayana, pahasha dzaiye unouya nepakutsamwa kwegwayana, nokuti zuva rekutsamwa kwavo rasvika. One day Mwari acharatidza hasha dzake panyika, acharatidza kutsamwa kwake panyika. Asi kana achiratidza hasha
kana achiratidza kutsamwa, iwe unofanira kunge wakachengeteka. Isaiah 28:22 inoti naizvozvo regai kuva vadadi, kuti zvisungo zvenyu zvirege kusimbiswa, nokuti ndakanzwa kuna She Jehovha kuti nyika yose yakatemerwa kuparadzwa. Teerera mwana waMwari, kana Mwari achitaura newe, kana Mwari achikukokera kuruponeso, kana Mwari achikutsvaka neshoko rake, rega kuva mudadi, nokuti nyika inoi yakatemerwa kuparadzwa. As we start a new day, mangwanana nhasi, patiri kutanga zuva idzva, Mwari wekudenga ngaatibatsire kunzwisisa kufamba kwakarurama, kufamba kwakanaka, kutsvaga ukama naMwari, kutsvaga kuyanana naMwari, nokuti nyika yatigere ino yakatemerwa kuparadza. Mwari akukomborerei muzuva ranhasi. Amen.